Dhokasi Moyo oshorwa zvekare mushure mekunge aenda unopiwa mota yake navaWicknell Chivhayo iyo yaakapromiswa mushure mekunge ambotukwa futi kumashure uko nenyaya yekukorokotedza zvisina nebasa zvekusimbisa zvezanu, uko vanhu vari kuti iwewe tinenge tichikusapota mumusic yako yeunoimba zvisinei nekuti une imwe noise yeunenge uchiisa, asi tinenge tichikusapota. Iwewe uri kusapota zveumbavha, zveubvanzubvanzu, zveuzanuzanu, zveumbwende. Unotoshaya kuziva kuti tiri kufamba sei. Ende tiri kuona Dhokasi Moyo atonyorera vaChivhayo tsamba achivasimbisa nekuvakorokotedza kuvafarira kakuti chibaba zvamaita ndazviona, but tiri kuzoona vaChivhayo vacho vane dzimwe mubvunzo dzavari kuzobvunzwa nevanhu, nekuti vanhu vari kuvabvunza kuti iwewe Chivhayo kana uchipa munhu mota yekuti atukwa ko tikatukawo pariri renyatwa hospital kuti haina mushonga, haina majekiseni, haina mishini yekushandisa zvakawanda zvisiko, uchatenga here? Ndo pakutoona kutoti vanhu vacho havafunge, havana pfungwa. Chavanenge vachingoita zvezvinoitirwa ndezvekuti ukada kutarisa vanhu vese vari kupiwa mota navaChivhayo vanhu vekuti vatori nevanhu vakawanda vanotovatera. Saka inenge iri campaign yekuti vakapa munhu anoterwa akatanga kusimbisa zanu, vanhu vese vanomutera vanozongoramba vachisimbisa zanu nekuti iye pachake anenge achiona kunaka kwayo, nekuti ndiye ari one anenge apiwa chinhu. Saka kana apiwa chinhu chaanga asina, chaanga asingakwanise kutenga achisafa nekuda kwekuti vanhu ivavo futi vamupa ndo vari kukonzeresa masituations akadaro, iye anozotanga kuvasimbisa achiona kunge vakanaka kuti vamwe vanhu vamutere. Ndo paunotoona kuti muZimbabwe hatina kwetiri kuenda, tiri kufamba nemota yakafa, tiri kutungamirirwa nebofu. Ukuwo vamwe vari kuti rodhi chaidzo dzavanenge vachiti tiri kugadzira, kumwe kwacho mombe dziri kutomwira mvura murodhi, pakati perodhi pamapothole. Asi tikazvitaura unonzwa vachiti aiwa muri kunyepa. Zvisinei nekuti ukatotarisa izvozvi vari kutogadzira rodhi yekuenda kuGokwe kwavari kuda kunoitira Independence Day ravo. Ndo kwavari kuitira Independence, kuti vakugadzira rodhi yekuenda kuGokwe kuti vafambe nemota dzavo zvakanaka. Hamene kuti pesa pachaitadza kugadzirirwa rodhi iyoyo chii chaicho. Ndopaunotoona kuti vanhu ava zvavanenge vachiita vanenge vachizviziva, but vane kakujairira, kakusaiza, kakutoti saiza zvekuti hatina zvetinovaita, nekuti mota dzavo ndo dzinogadzirirwa rodhi. Vakafunga kuti tira kuenda kwakati ndo pavanogadzira rodhi iyoyo kuti inake. Mota dzevamwe ndo dzinofanira kufamba mumakomba, mumapothole, mukakomblena vanokuudzai kuti rodhi yeukoko yakagadzirwa kudhara, takaigadzira. Asi ivo kana vada kuenda ukoko unozotanga kunzwa futi vachinyora kuti rodhi yekwakati iri kugadzirwa, ende vanotoigadzira zvine target yekuti pavanenge vada kuenda ukoko make sure inenge yapera, ivo vanenge vakungofamba nemaspidi avanoda, voita kunge vakarongeka stereki. Asi problem iyo togara tichiona kana mune dzimwe nzvimbo dziri muHarare, kana president Mnangagwa havatozive kuti mutauni hamutorina matara, because ivo pavanotodhiraivhwa nemadhiraivha avo nemotakedzi dzavo vachienda kwavari kuenda, vanotoendeswa nerodhi dzakanaka. Ende vakatoda kuendeswa nedzimwe rodhi dzinenge dzine mavhenda murodhi, munotozadzwa mapurisa kuti vambobudisa mavhenda murodhi kuti vaMnangagwa president vatange vapfuura, vasaone kuti murodhi vanhu vari kutambura vakazara, zvoita kunge nyika yakanaka. Ndosaka uchizoona paipai panenge pachitaurwa kunzi vanhu havana mabasa, vanhu vakazara murodhi, iye anotanga kuita nharo sveka kuti iye paanofamba hasati asangana nazvo zvinhu zvakadaro. Asi kune vamwe vanhu vanenge vachitozviviga vari vanhu vaanoswera navo, vaanoshanda navo, hameno kuti vanenge vachizviita nechinangwa chekuti nyika yacho iende kupi. Ndofunga muri kuona kana mazuva vakanyarara kuti hakuna kana ari kutaura zvevision 2030, nekuti vageza kubva pavakangobudikira vachitaura zvinhu zvese zviri kuitika, vachifumura pachena
vakabva vadzikama kudzikama kutobata muromo chaiko. Izvozvi havachataure zvevision 2030, vadzikama vanyarara kuita kunyararidzwa navageza. Ende tiri kuona kuti vari kutoramba vachiti vageza tiri kuvatsvaga, tiri kuda kuvasunga kuti vambonyararaka, nekuti vageza zvaizvozvi ndo chete munhu ari kusimudza musoro munyika yeZimbabwe. Hamuna kana mumwe munhu ari kusimudza musoro savageza, nekuti vamwe vese vakanyararidzwa. Vamwe ndo vanoti nhingi akatengwa, vamwe ndo vanoti nhingi haatozive chinonzi politics, asi chinotoziva kuti aiwa hurumende yeZimbabwe inotokudzima passport ukatoda kukura musoro, sezvetinongoitwawo isusu macitizens, kuti ukada kupinda murodhi kuti udemonstrate vanotobuditsa pfuti chaiyo kune munhu asina kana chaakabata. Munhu akabatawo bhana rekuratidzira kuti zvemuri kuita mukuru, hatisi kuzvifarira, chimbochinjaiwo mutemo, motiisirawo mutemo unoenderana nezvatakawirirana kuti mupinde pachigaro. Vamwe ndo vanototaura kuti aiwa chigaro chacho hauna kana kutombochitora zvekuvhoterwa, wakatoita chekuba kuti uzogara pachigaro ipapo. Vamwe ndo vanoti aiwa ipowo siro mumwe akakupa wakuita udyire iye Mnangagwa wacho munongomuzivawo kuti aiwa munhu wekuti anoti ndinoziva zvese. Ene nedzimwe dzenguva anototaura kuti inini ndini mutemo, ndini ndinoziva zvese, ndakashanda muchigemu ichi makore akawanda, saka ndakachimasta. Unotoshaya kuziva kuti nyika yacho yakananga kupi, tiri kuendepi. Vamwe ndo vanoti ndo paye painzi nambuya nehanda mapfupa angu achamuka. Akazomukira pana vaMnangagwa vacho vane urwere husisapere hwekuti hurungoramba huchiwedzera. Uku tiri kundionawo vaKempo Mohadi ndo vamwe vekutoti anytime vanogona kungoti ndakuenda pamudya ndigere. Ende vaKempo Mohadi vakatomboenda vakadzoswa mushure mekunge vaMnangagwa vakatoona kuti navachiwenga havavatrust ende havanyatsonzwanana, saka vanenge vachida mumwe wavo akaita saMohadi wekuti anenge akangonyarara, hana chaanotaura. Utoshaya kuziva kuti mabasa acho vanenge vachimapindirei. Hakunawo here vamwe vanhu munyika umu vane makore akati ari nomawo zvekuti vanokwanisa kuchimhanya chibasa ichi, kwekuti kwese kunenge kuchida kuendwa vanoenda. Tiriona vamwe vacho vanongoti vakasvika vanonorara pabasa pacho kusvika mitingi yapera, vozoita kumutswa vachinzi mukuru handei mitingi yapera. Kwada kuzovabvunza kuti mumitingi macho manga muchiitwei, havana kana chavanenge vachiziva pamitingi yacho kuti manga muchiitwa nezvei. Vanotozoita kuvhura maTV kudzimba dzavo vozoona kuti kumitingi kwandanga ndiri kwanga kuchiitwa zvakati. Ndo paunotoona kuti senyika yeZimbabwe hatina kana kwetiri kuenda, takatodhakwa, tiri kutotungamirirwawo zvedu nevanhu vekuti havana kana chavari kugadzira pafuture yedu isusu. Vari kutogadzira upfumi hwavo. Apa vanhu vacho vanenge vatori nemakore ekuti vanenge vari kuma 80 something. Hameno kuti mari dzese dzavanenge vachiba vanenge vachida kuzodziisepi, nekuti vamwe vacho anytime unogona kungonzwa kuti vatoendeswa kuhirosi eka kune vamwe vavo. But vanhu vacho unotonyatsoshaya kuziva kuti Zimbabwe yacho ndeyavo vari vega here.